Mangwanani mangwanani mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeKambuzuma kwaAmbuya Arimando. E, tasheedzwa pane zviri kuitika mudare mavo. E, ambuya sanganai nevanhu. Makadiiko mhuri yeZimbabwe? Aiwa ndine muzukuru wangu ari pano akandivinga mazuva mashoma adarikayo. Saka akanga ane nhau yake yaakanga awira nayo. Zvino nhasi auya pano, vadzoka pano nemhuri yavo. Saka taurai henyu muzukuru. Ndakasimba muzukuru wakadiiko? Eh, mungatitsanangurire kuti zvii zviri kuitika zvaita kuti musvike mudare munomu? Ndakambouya mbuya vakandibatsira. Ndaive ndine dambudziko rekubleeda. Izvi zvakatanga pandakaroorwa. Ndakaroorwa muna October. Ndakaroorwa muna October pandakaenda kumurume ndobva ndatanga kubleeda. Izvi zvaiwanzoita kana murume wangu aripo zvekuti hatisangani. Pese paawira ndaitobleeda chete. Ndopandakaona dambudziko rikuramba richitokura zvichitoramba zvakangodaro. Ndopamurume asvika pakudhiniwa neni ndokundidzinga. Andidzinga kudaro ndikabva ndaenda kumba kwedu. Ndaigara nasekuru nambuya vangu ava. Ndobva ndanovaudza dambudziko rangu. Havanawo action yavakaita vangosiya zvakadaro. Wewo mukufamba umu kutaudzana nehama neshamwari ndopandakaudzwawo neimwe shamwari yangu kuti ah dambudziko rako chimboenda kuna ambuya Armando vanogona kukubatsira. Ndozvakaita kuti ndigosvika pano. Alright, ndanzwa muchitaura kuti October, ndi October gore ripi? October gore raka. Alright. Paanongoda kuti kudai ropa rinobva rabuda. Alright. Saka apa tichizoona mauya apa apa e, muchiuya naambuya nasekuru. Oh, chii chazoita kuti ambuya nasekuru vasimuke? Pandakano pandakauya panapa mbuya vakandipa mushonga wakandipa. Mushonga wakandipa wakanoti ndinogeza. Ndageza kudaro ndakasvika ndobva ndageza ndakangoita sekudaro sezvavakandiudza. Ndichingopedza handina kupedza 3 days handichableedi ndakabva nditomira ipapo. Ndopandakasheedza murume wangu ndichida kunyatsokonfirma kuti ichokwadi here. Ndasheedza murume wangu ndobva tasangana hapana kubleeda kwandakaita. So ndakafarisisa zvekufara zvezvi ndobva ndaenda kuna mbuya vangu pandanovaudza ndati mbuya dambudziko rere randaiita rekubhidha handichadaro mbuya ndofunga vakaudzawo sekuru sekuru ndakazoona sekuru nambuya vandigadza dare vauya bva vanditi muzukuru ndokumbira ruregerero pane zvakaitika pane zvaitika zvaigara zvichiitika kwauri ndini ndaikonzeresa kudaro Alright. Ambuya, tiri kunzwa zvekutsanangurwa nemuzukuru. E, mungatitsanangurirewo here kuti zvii zvakazoitika? Tonzwa muzukuru ari kuti hanzi takazogara dare. E, makazogara dare nemuzukuru. Handizive kana pane zvimwe zvinhu zvamaka zvamakasanganawo nazvo zvakapa kuti muzogara nemuzukuru pasi. Hongu, pamusoro yambuya. Muzukuru akanditsanangurira kuti ambuya pane kwandafamba kwandakaraidzwa neshamwari asi kufamba kwandaita kubleeda kuya kwandaikutaurira hakuchadi hakuchaita asi ini ndakabva ndangoziva kuti inini nasekuru tisi takange taita chi taita zvinhu izvi saka ndakabva ndamhanya kune umwe wangu kuti nhai sekuru achipo chinzwai zviya zvataurwa nani nachipo chipo ati haachadi haachableed atoo munhu atori atoo mutano chaiwo wekuti kana murume wake akauya hapasisina dambudziko nekuti nguva nenguva taingonzwa ingori yowe yowe saka ndichi mushure mekuti ndataura nasekuru achipo sekuru achipo akatonditi ah ambuya achipo zviri kupi ini nezvinezvi ndiri kudi ndiri kubleeda kunge munhu womukadzi ndobva ndangozoenda takazoenda tese kumuzukuru tichinotaurira muzukuru kuti a ah, tisu takange tadi tafamba tikaita izvozvo ndobva takumbira muzukuru ruregerero. Alright. Sekuru. Sekuru makadii? Tiripo. Eh, sekuru ndingade kuti mutitsanangurire muchidimbu kuti zvii eh, zvakaitika kana kuti mushonga wandiri kunzwa uri kutaurwa nambuya kunze zvatakaita eh, tinzwisise kuti zvanga zviri zvei. Chiri chokwadi. Mushonga uyu ini ndiri murimi. Ndandakatora mushonga gona kuti ndichiwana mukoho wakakurisa wandorima pamito. Saka eh, kun'anga ndakapiwa muko wekuti izvo eh, eh, gona iyi inoda mukadzi. Saka sezvo ini ndakaona kuti muzukuru wandogara naye uyu ah, ndiye chete aripo ndondakati ha ah, ngachiita mukadzi wegona iyi saka gona iri harimboda kuti muzukuru wangu uyu aroore kana kurara nemurume akangorara nemurume anoteera kwenguva pese pavanoda kusangana nemurume anongoramba achingoteera murume akauya pedyo naye anoteera Ungatitsanangudzirei kuti gona iri makatora kwenguva ipi? Gona iri ndakaitora eh, mwana uyo achiri mudiki. Alright. Ko mabasa ekurima acho pane zviri kubuda here kana kuti? Ah, mabasa ekurima hapana chinyatsobuda. Dzimwe nguva ndowanawo tushomanani, dzimwe ndowanawo, dzimwe nguva handiwani. Alright. Asi mamurwadziwo here muzukuru wenyu achingotenderera pamba nekutambudzika kwese kwaaita kudzoswa pamba kudzoswa kumurume eh, mwana anenge achitofarawo kuti ndaane imba yangu. Sezvo ini ndaiona kurarama kwangu kwainetsa nhasina kuisa pfungwa nekuti muzukuru wangu achazodai ndaingofunga kuti gore rangu ndikawanawo ndoraramisa iye nemadzimai angu aripa. Ambuya, eh, ameno mungatiwo nenyaya iri mudare iyi. Ah, ini ndinoda kubvunza sekuru kutanga kuti mune vazukuru vangani nhai sekuru? Ambuya, ini muzukuru wangu ndiye chete wandinaye. Zvino kana ari mwe ega hamunzwi kana tsitsi kana kubatikana. Zvino kukura kwamaita kwese uku munochengetwa nani zvamaakuda kumupa ushambwa hwakadaro? Ambuya, ndokumbira ruregerero. Usaziva. Uyu ndounonzi uroyi sekuru wamamaita pamuzukuru wenyu. Muzukuru wenyu kuuya kwaakaita ndakanzwa tsitsi chaizvo. Ndosaka ndakamupa mushonga wekuti zvidzokere. Ndakangomuudza uyu ndikati kwazvakabva munhu akakuitira izvozvo uchamuona. Kwazvakabva ndokwazvichadzokera. Zvauri kuita iwewe zvichaitika pamunhu upi iyeye. Ichokwadi ambuya. Muri kurwadziwa sekuru asi ini handina tsitsi nemuroyi nokuti ndohunonzi uroyi ihwohwo. Handina tsitsi nemuroyi sekuru. Kana ari iye mumwe chete ega muzukuru. Saka munoda kuzochengetwa nani? Munofunga kuti zvichaita sei kana muchimuitira utsinye kuti agere kumurume wake oramba achitevera kasingaperi? Kutadza kunonoka muvanhu. Chindiregereraiwo handimbofa ndazviita. Pamusoro pamusoro. Varegererei. Varegererei. Ini ndinenge ndakutongotambira kukumbira kwaita muzukuru wenyu sezvo ariye ndiye akatsika papi pano netsoka dzake achitsvaga rubetsero ndikamubetsera. Zvino iko zvino zvadzoka kwamuri kuteera kwaari kuita ndokuteera kwamotoitawo imimi. Dai musina kuuya pano vaiteera kusvika mafa. Zvino kukumbira kwaaita ruregerero ndokwaakutoitawo kuti ndinzwe tsitsi nekukusunungurai. Asi zvakadai zvikaitika ndounonzi uroyi. Ini handina tsitsi nemuroyi. Muroyi handina tsitsi naye sekuru. Kutobva mazvisiya zvenyu mazvirasa ndokuzvipedza. Nokuti mukaramba muinazvo muchaitira vamwe kana kunopa vamwe. Saka ibvai mazvisiya masvipira pasi. Ndingade kuziva kuti e, pasvika nyaya pakadai so e, muchange muchizoita sei? Muchange muchizovaroronora here kana zvichange zvichizofamba sei? Ndinovaoronora sekuti muzukuru wavo ndiye akumbira kuti tioronore. Alright, alright. Eh, ameno mungatiwo kumhuri yeZimbabwe tiri kuona tine vanhu vakawanda vane matambudziko akadai so eh, vamwe vatinonzwawo eh, muhama neshamwari vari kusangana nedambudziko rakadai handizive mungavatiwo matambudziko akawanda chokwadi. Asi inini chandinotaura ndechekuti munhu aitira umwe munhu utsinye ngazvidzokere kwaari. Kana munhu aitira utsinye zvaari kuda kuti zviitirwe pane umwe ngazviitike paari iye. Ini ndozvandinoita. Handidi munhu anoita uroyi. Munhu anoita uroyi aiwa ngaakohwe zvaakadii zvaakadyara. Tichavasunungura nokuda kwemuzukuru. Ndokuchaita ndozvichaita kuti tivasunungure. Alright, alright. Yeah. Kune vanhu vakawanda vane matambudziko mamwe haasiriwo iyaya chete ekusungwa kwevana kuti vasaroorwa but kune vanhu vane matambudziko akasiyana siyana avari kusangana nawo. E, vamwe vacho vari kunze kwenyika vamwe vari muZimbabwe handizive kuti munobatsira sei vanhu vakadaro munokwanisa kuvabatsira here especially kana vari kunze. Tinobatsira vese vese vari kunze kwenyika ndinobatsira vese vari muno muZimbabwe ndinobatsira hazvirevi kuti kana uri kure handikwanisi kubatsira vese vari kunze kunana UK vari kuda mapepa ndiri kungovaitira ndiri kuno zvichiita vese vari kunetseka nekuda kweupenyu ndiri kuvabatsira vari kure ikoko vari kuno kudhuzewo ndinenge ndichida kuti vauye pamatare tichivabatsira zvakare saka ndinobatsira zvakawanda urwere mapepa vanenge vabirwa vanenge vane vachinetswa nokuda kwezvinenge zvichinetsa mukati medzimhuri dzavo zvakawanda zvakasiyana siyana handikwanisi kuzvidoma nemazita asi zvizhinji ndinoita ndinobatsira Aiwa, tatenda ambuya. Sekuona kwedu tine vamwe vazukuru vari panze apo vanoda kubatsirwa. E, pari zvino e, takugumira panapa. E, mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwira ndo zvanga zviri mudare raambuya Alimando. E, vanoda nhamba muchadziona dzinenge dziripo pascreen. It's bye bye.